Time, let me introduce you to my guest for this evening, even though he was running late. Shumba. Naivedue. Makasimbere anzvazi. Uri boyere sha. Aiwa. Tinofara chaizvo tinokukwazisai mese. Hainda kunonoka asi pane chibhebhere pane muroora here akukunonotsai. Muroora nonotsa. Muroora nonotsa here. Zviri sei? Aiwa zviri nani. Welcome to the drive. Aiwa tatirega timhanye nechamakuvangu. Chamakuvangu. Tauya nacho. What does it mean? Zvinomboreva kuti chiko chamakuvangu. Ichirapa ichi. Zvinomboreva kuti chinyi. Iwe sasira kuri deep kaiwe. Sadaro. Dzimengwa sadaro ba. Kana uchiita mabhiya ako uchirova sasi yako ka. Dzimengwa ndoboti you know what? Toki ataura kudai ka but apana chinambozwisisa ba. So chamakuvangu zvinoreva kuti chinyi? Zvinoreva kuti munhu wacho. Munhu wacho. Saka vasvika vachibvunza uyo zita ndiani. Vanga varipo vakati ndiye chamakuvangu. Wow. Vakavaudza kuti ndiye munhu wacho. Wow. So, you know what? You actually recorded how many tracks? 22. You're right. How long did it take for you to complete this project? Apa takatenga kudhara pesi patengu release masingles pepe. Taitoita tichitora masongs kuti iyi ndiye album. Was album tichitasira kuti inge iri message yakakwana. Wow, that's very interesting. That's so interesting. So for those who want to come through and of course talk to Tocky Vibes, you can come through on our WhatsApp platform. That's 0712-831-172. So let's get to sample one of his tracks taken off that album. And of course I'm going to be playing you one which is called Inzio. What is Inzio all about? What does it talk about? Inzio is song indoenenge chitsanangura nezve music yatinoita. Yatinoti ndandi go round. Dandy go round. Saka ndichitaura kuti ndakakuti usauye nhasi ufa mangwana. Music ausikufana kuya nhasi ufa mangwana. Haisi bubblegum. Unode chingam kana sadza. Unode bubblegum kana staple food. Yeah. Watanga. Sadza rinoroeka every day. Yeah. Watanga hanzi handi dandy go round. Dandy go round. Let's get to check out one of the tracks found on his album. Here is Inzio, Tocky Vibes. Ayo sasa wako shamari ka. Ayo ndizonga ndombo kuzwisisini. Too deep. Unotaura too much nechibhende, I think. Yes, I think you know it. Chibhende chakanyanyisa chakawandisa chibhende. Yes. Amazon uli yokumela straight out of the country. Yes. So are you saying that probably even the local what exactly do you think it is? Very good. As kuti chinongosiyana nezvakuita sekupakura. Naona ndikana Jesu akaita sei akatsiva maraini Watanga. Remekedzwe kunzvimbo yekwake. Vari kure ndo vanoti gomo iro ari pariri anogona kutoti achuru. Saka asi kuti izvezvi great sounds they're coming from Tocky Vibes. This one is called Anzi Nzio. So karutambirwa seko album iri. Rakanaka chaizvo. And ukunotambira strike ku diaspora. Diaspora. There was a time that I was in the UK and I actually missed your show, I think, and then I was so disappointed. But then you know what? It seems like a lot of people are loving your music. What is it? Zimbabwe as much as the diasporians, or maybe we don't feel like kamsiano karipo. Aiwa vari munomu vari kutambira chaizvo. Vari kutambira zvakanaka. Asi kungoti dzimwe nguva mashows kamunobhukwa nemapromota. Mapromota akambowanda uko anenge achidedza zvinoita sekuti vanhu havasi kutambira asi dei vanga vari vanhu vanobhuka
Kuno kunonga pamatero book every day. Anditi ga. That's nice. That's a very nice. So I'm seeing a whole lot of messages coming through. Anzi, would you say my lovely sister Tocky Anogona Akanyanyisa Shatsungi from Avondale. And I'm also seeing that on your latest album, Chamakubangu, you had a collaboration with Dr. Oliver Mtukudzi. Tell me of that experience, of that collaboration. How did you come up with Shanda? Inonzi Sambuchka. Song itakamboiita pa album re kwata zongi. Ngelipo Sambuchka. Saka tatagara taifana kuzoita song na baba. Astasha tuita song ipi. Okay. Kuti munoona kuti aisinyaya kuti ndiani nani aita song, asinyaya kuti song iri kuti chi. Yes. Dzingwa chiro pakapinda mazita anoita sekuti makuru pakasaitwa song yakanaka sogona kutozonyadzisa. Saka ndo zvaitora nguva manje izvozvo. Saka baba vatozoti but iyi yandiitira togona kuita iyoyi. Okay. Ndofana ngotoro ma5,000 ndikaenda nawo. But wakawedzera mtsindo chaiwo. Wakawedzera mtsindo. Kuti unoona kuti aiwa utize mtsindo webete. Okoyo watanga mtsindo webete. Anzi Tocky wachi baba nziyo dzako ndodzida kunyanya inzwi rako azonogona kubatanidza mazwi anzi takuda ma videos evidence gandi kuruwa. How funny nge ma videos kutora mukoma evidence. Ma videos tiri kudira zvi. Pa week chaipo vari kutoita 2-3 ma videos ya tiri kuita akawanda. Nenyaya yekuti dzimwe nguva kune vamwe vanhu vasinganzwisise mutauro wedu weshona, vamwe havanzwisise shona yedu yakadzama. Asi tikaita zvine mapicture munhu anogona kubatanidza kuona kuti rudo ruri kutaurwa. Yes my brother. Saka ndinozoti ndiyana atitumira message pa WhatsApp number yedu. Anzi wakaroora ere. Anzi ndofarira shona yako. Saka pamwe munhu ari kutokutsvakawo atichaziva. Amanogona pamata kutororwa zvinhu. Amusinooroora ere mukoma Tocky? Ngauye. Chipindura kazi wakaroora ere? Kuchamba hangu. Aiwa. Ndakaroora. Wakaroora. Aiwa toti makorokoto. Aiwa tinotenda chaizvo. Anditi mapindiro uri kuita ka aiwa Tocky I'm not convinced. Mapindiro uri kuita ka. Mema kundivharira magepi kaivi. Andokuvharira chaivo. Unoda muroora kaini. Aiwa chimboridza iyo yakanzi Chimzaya. Yakanzi Chimzaya. Number 5. Number 5. Alright, again timbotsvaga Chimzaya number 5. Ndikati kurovere uyo abvunza mubvunzo uyu. Alright, regati tsvage Chimuzaya. Alright, kubva kune album rake inonzi Chamakubangu. Saka Tocky urikutaura nezvema videos wechiti ma videos ari kuuya. Saka uri kutanga nevideo ipi yacho pa album rako apa? Izvezvi pa album takatobudisa video yekuti Shanda. Ina Dr. Oliver Mtukudzi? Ndiyo ere? Yekuti Shanda tatitega. Nekuti Shainira. Nekuti zvotangidza. Ma videos atombobuda ende tikuramba tichibudisa ma videos aripo chaizvo. Anditi? Taida kuzama kuti tigone kuisa zvose zvatokwanisa kuisa kuti shoko rinzwisisike rinzwike. Anditi ka. Aiwa ma videos ndo ari kuda. Let's get to sample from his album 2018 album Chamakubangu. This one's from Tocky Vibes at Chimuzaya. Enjoy. Nyumba
wakatakuta zvechitsvambe hatisi kuridza kusvika kumagumo because the album is now out handitika saka vanhu vanokwanisa kuriwana papi kana anoda kusapota anoda kutenga album rako vanokwanisa kunotenga kupi rakuwanika paiTunes kungonyora kuti Tocky Vibes vanongada kuti tsvaga ingave paInstagram official Tocky Vibes Facebook Tocky Vibes tine pawebsite ipapo ndo pane parikuwanikwa chamaku vangu album ukatonyora izvezvi kuti chamaku vangu unotoriwana ukatongonyora kuti Tocky Vibes zvinotobuda handitika ndine mibvunzo yakawandisa Tocky iri kuuya pano and of course the contributions Anzi thanks for bringing Tocky to the studio. I'm a huge fan and this one's coming from Yukudzi in Green Valley. Thank you so much Anzi tele hello sando dzako Tocky chimutara raere chinyanye ku Victoria Falls ko alright kana mnati tele hello iwe unopindura sei unoti ndiani wangu uyu Tsungi from Alberona, we are not gonna manage Hazri. Thank you so much, Tsungi. Hi, Hazri. Anzi toka no gonna singaiti ndi panashe in Rugare. Thank you so much for coming through. Anzi, hi. I want to know. Anzi talking a just signal my brother Zere. Uri pano Tocky. Pana ari kubvunza Anzi muri my brother Zere. Yo wani ngoji ngubvunza. Ora my brothers. Apa wakuda kuti nyipira, wakuda kuti kwidibira wapo. Atakanyanya kufanana zvokuti aiwa vana vangambotadza kuramba vachibvunza. Saka tikaramba tichingoti hatisi. Ewe usabauza pa zvawada kunzwa iwe tichingotora chokwadi chako cheteyo tozvangoita move on anoramba chingofungidzira kuti muri ma brothers nguva mai chingozvitaura but unoramba chingobvunzwa muri ma brothers or not hatisi wazwa here imwe muri kuzvizwa here imwe as we are not brothers but tiri ma brothers in spirit in the zim dance of fraternity music maizia mapabata apo anzi na K3 from Greenside Tocky chimdara noda sando dzake Tocky misha anzibe maudara hurudza yemangoma mazvikokota wemangoma anzi keep the dice rolling Tocky you are the best thank you so much for coming through with your message anzi hello Tocky Vibes uri say anzi nondigonera singaiti I love your song tushiri tuye takaitamba pamuchato wangu na habi last year Masivanda from Chi Town. Alright, so of course you're working on your videos for this year 2018. So as we're rounding up the year of 2018 and of course I'm sure you have a lot of things to be grateful for pamoja wakaitirwa na Mwari zvizvo ungada ngoti Mwari ndinotenda chigubu changa chopera mafuta chazara ndaona simairi ko avabuda munzara hande ameno anosara iwe kwauyeiko kana zvinhu zvacho kana zvinhu zvotangidza usu kana iwe wacho unongonzwa kunakidzwa unona ndazona marwadzo anopera nenguva diki marwadzo anopera nemuziki rovangoma mdhara pakaipa but you know what Tocky pane nziyo yako soka inoita kunge yakatondiroya inini I'm telling you maoko mudenga maybe because ndoramba chingotaura mutupo wangu kuti shumba wechindoti shumba zvaitwa shumba ndivava negodo vanokuramba isu tokudai tipe maoko kwatu tipe maoko kwatu tipe mai moko udenga But what was going on in your mind when you sang that song? You know taura neni. I have to be really honest. It actually speaks to me. Do not vandazwa moyo wangu kutawazwa. I can't even explain it because what is shumba ndaremekedzwa shumba. Song iyoyo. Ndofunga zvakakwidza zvikuru kuti. Tikarekona ndofunga 5 masong. Ndiyange reach 5. Tane kutaura ma message ese tikadi tikangoti harikatimbo ndofunga tatango mu spirit yazvo. Wow. Zvikatenga kungodaro kuti harikatimboitawo chemutupu. Ndikatimboda asondona vanhu ndozvavari kutoda. So just to round this up, you know when somebody buys this album, how do you want them to feel? Message yongo chenya kuda kuti vazwe pa album rako iri ndeye kuti. Unoona patinomboenda kuchechi paya unombonzwa pachinzi
ukatenga oil upenyu hwako uchatapira. Ndinotaura kuti munhu abata chamakuva angu upenyu hwake uchatapira. Soul yake will be uplifted nemessage iri apa. Nziyo dziri apa ndedzekusimbisa varombo. Nziyo dziri apa ndedzekusumudzirana, ndedzekuratidzana gwara. Ndinoda kuti munhu wese dei wagona kuteerera chamakuva angu. And so we're gonna be walking out with the song inonzi Faith. What is it all about? Faith. Ngichitaura kuti faith ndogokushaya sei uchinzi faith. Iwe faith vamwe vakakuwana sei? Tinototi tipeiwo iwewe. Handirevi kuuchira kana kugukuchira, kutenda bedzi. Zvinoita kuti munhu anzi apora kutenda kwake. Jesu vaiti waporeswa nekutenda kwako. Saka panonzi pora paya kana iwe usingatenda upore. Tocky, thank you so much for coming through. His brand new album is out. It's called Chamakuvangu. Tocky Vibes and you can simply go on Apple Store to buy his album. And the songs are there. And then Instagram official Tocky Vibes. Instagram. Uya ipapo tichikudzai zvakawanda song yabudiswa chichi zvese tichingotaura ipapo. Lovely. Tocky, thank you so much for coming through on To The Drive. Let's go out with this one, which is called Faith, taken off a Chamakubanga. Sorry, akoshanda ngotileka tubuye tukupekela pekela for Isaiah. Tubuye tukupekela pekela. Bani ma adverts akawanda. Vamwe vangani ku vamwe wenyu. Unza chirunza anitiwa tweta tangawanangisa chiri kukumanyisa. Ungangotiza mtindo webete. Rimara uya uvete, rimara uya urere. Usambochka, usambochka.